Right? Yakataurwa panapa. Pachitaurwa nyaya yekuparadza mbusha pakati pemurume nemukadzi. Munyika vati dzokerai mudzoka apo zuva rekuti rinotevera uchiziva kuti maapara kwati kunzwisisa zvamukutaura. Izvo shamwari Barnabas Bernard Bernard 6 wakatumira rumwe mukuru kwandiri rababa wangu mutongi mudari adogadzira nyika yavo. Izvi zvitazviri kwapa nyaya kwavasina gavadzokuma wava maoda kutinga zvizvi waona kuti hazvisi kubhadhara iyomba mombe yaitikira kupi zviya titarise shamwari ndokuti ndiyeukenyatiri kuno kumberi kuno ari kuti adzimai vangu ngavauye kumba anzi adzimai ngavadzike kumba. amai unotoona baba ndikuzvinzwa sandi ndazvinzwa asi nemaitiro aindiita pesa apo chero ndiri kumba kwacho akazofunga sei chii chakazomupa kuti afunge kuti inzwai amai kana mati imi mamusi kuda taurai idare kuti asini ndimati asini ndachida kuti ko iye chii chazomutuma kuti nhasi angomuka ati ndakuda musi uno pamakatitonga aida kutondipa mari yegupu. Ko kana munhu achinzi aenda kwamambo vanhu vayananiswa munhu apuwa nguva yekunzi enda unofunga wozopa decision iri correct. Imimi kana mata hamusi kuda murume taurai kudare mutaura kuti murume ari kuti ngaadzoke mukadzi wangu kumba. Iwe kana uchiti handidi taura iwewo kuti handidi. Iwewo ndotaura kuti no womupa gupuro ndiyo. Kana takutongesa murume kuti ari kuti mukadzi wangu ngaadzoke kumba isitokutongesa kuti wafunga sei isi takapa nguva yekufunga hazvishandi. Dai manga muri vamwe asoko maifanira kuti muteerere munzwisise mune mwana and at the same time munhu anomboshatirwa but anozosvika pakufungisisa mumba manje kuti ko ini ndiri kuitei erejecta pfungwa dzake dzokera pakufunga zvakanaka. Then imi momirira dare kuti zvatataurwa murume wangu achatidzokorora here kuita zvatakatiita. Kana adzokorora mwezi mangara akafukite kubva tapedza nyaya. Ndikutaurira mamwe dzimba dzose kunyange dzamunoti mukatarisa munoyemura dzine kutaura dzine kupotedzana pane chimwe chikamu chokurarama dzine kufara dzine kuvaka zvinomboda kupararira hazvisi zviupenyu hwevanhu manzwisisa. Saka murume kana ungaadvise mind yekuti nonda akuziva akatofunga mwana wake neupenyu hwake. Saka chirudiwa ndani ndechekuti imweni kudzokera kumba kwenyu here kana kuti hamuna uri izvezvo hangu handisi kudzokera kumba anotanga ataurana nababa. kwakaunzwa nyaya kudare ndiani ndivo handidimuritu baba vapinda pano ari greta murume wenyu kamenyi ari kuti ndakuda nyorai museyamwa murume ari kuda mukadzi ari kuti tombodzokera kunoita matare nababa hapana chakaipa endai munoita matare nanababa wenyu. But hatitaure zvinhu zvakadai. Kana mapinda mudare uyo murume aida kutopa mukadzi gupuro muno mudare
tikataura kuti ndozvatingaitere. Mambo vakatora nguva yakarebesa yekutaura dare. Imimi kana mauya kudaro, handiti nyaya inenge iripo ndeyekuti zvichida nhasi murume wako iwe akati iye haasi kukuda, aiwa, kana ati anokuda alright, munenge mune mhinduro yezvinhu tu. Achanodzoka kuti hachada here futi mukadzi zvaakanga akuita paya, kana kuti ndiri kuda mukadzi wangu, zvinhu tu. Zvinenge zvitori nemaanswers. Taurai tinzwi. Nyaya muri kutaura ndiri kuinzwa mupamunhu. Murume kwasho wangu vaita zvakaita. Akatarisira kuti aende kwavatete vanotauya. Akaramba kuenda kutaura navatete. Akatofona kuti ngavave vatakure hembe dzake vaende kumba. Saka inini manje mafungiro angu ndogona kunge ndichirasika. Mukwasha kana achida mukadzi wake ngauye kumba tigare pasi titaurirane sekutaura kwaita. Haangangotori mukadzi oita naye nhasi akamuponda asina chakabvisa kwandiri kunze kwedhemenji yakabvisa. Ongotora chitorova ouya kumba. Mozviziva pachikaranga kuti uyu kana arova mukadzi kana kudzinga mukadzi unodotevera nechaakabatawo achitevera mukadzi wake mupamunhu. Zvandingadai ndiri kutaurirwa nemi muno mudare hatiti ndezvekuti aiwa zvataurwa nemukwasha tazvinzwa. Isu chatiri kukumbira ndechekuti mukwasha ngaachiuya kumusha tochitaurira matare emumusha, kwete zvekunzi asi asaishande pakadai. Right, mukwasha hapana ari kuti haana kutaura mukadzi wako kuti inini zvakazoti handidi kudiyaiwa. Inyaya yekuti aiwa kamukwasha kana achiti iye ari kuda mudzimai wake ouya mumusha totaurirana. Saka inyaya yakanaka. Tsiruva natete motaurirana nani navatezvara. Hapana chakadii chakaipa. Hationi chakaipa ipapo unless kana paakuitwa zvinhu zviri kunze kwemutemo yedu yechivanhu. Handiti chikumbiro kuti sinzi vati panofanira kuya vabatwa something pari zvinandini. Saka andi vati panofanira kuya vabatwa something ini pari zvinandina. Inzwa iwe muno muda hazina kunzi naate zvarawo ndipe mari yacho izvozvo. Aiwa ndo ndikutaura kuti ndinoda kutsanangura sandapedza. Alright. Sakuti ini pari zvinandina something pacho kupenda kwabata. Saka chikumbiro ndogona kuvapa hangu hembe dzemwana kuti vagone kuti mwana apfeke so vandizokwanisa kuenda kumba kwavo. Nyaya kana wangotaura chokwadi. Tezvara kana vachitaurira nekuti mwana wavo doors are open. vane mhiko dzavanoda kukutaurira. Vanzomani ukumbira isu kunoipa mwana wako hembe. Alright, tuchiti uchibhadhara $10 yekubvumira kunopa mwana wako hembe. Can you accept that? Asava ndifanira kukumbira. Aiwa, zvinokumbirwei murume mukadzi wako nemwana wako? Uri mukwasha ari mumusha akaisa tsvakira iki. Nyange mukadzi marambada unorambidzwa here kupa mwana wako hembe. Nechikafu chacho unorambidzwa here kupa mukadzi chikafu. Inguva yamuri kutodadira muupenyu hwenyu. Tikutoverenga makore 30 something years nemukadzi. Vana taane vazukuru taakudini dini. Imi venyu vana vanoda kuchengeterwa nani vana venyu. Chengetai vana venyu moga. Uchiona madzimai enyu moga. Moitawo vazukuru venyu. Handiti mapawa venyu. Kwete kuita nguva muupenyu kuti unopedza 6 months usina mukadzi wako nemwana wako. Hazvina zvezvinoshanda. Nguva iyoyo yamuri kutambisa iyoyo muchaidemba pamberi patiri kuenda. 6 months loss usina mukadzi wako pana kwatiri kuenda. Enewe ndione enda kwavatezvara utaure ndavatezvara zvifambe zvakanaka. handiti wapowa. Enda kwavatezvara vogadzika pasi semukwasha wavo. Mukwasha zvekumirisana mumatara hazvisiri izvozvo. Dai tararama zvakanaka.
mudzimai wako, chengeta mudzimai wako kana uchimuda nemhuri yako, murarame zvakanaka. Handiti kana wazodai ndinoda chakati changu, ndo mashoko avatezvaro. Kana ine handidi naye mwana wangu wande ndakabereka kuti aitwe kunge bhora nemunhu. I don't want that. Saka handitye kuzokutsiura semukwasha nokuti uri mwana wangu. Ukatora mwana wangu nyange uri mukuru kwandiri, uri mwana kwandiri, yange ukaita 70 years, indine 55, uri mwana kwandiri nokuti une mwana wangu. Saka kana ndichikutsiura, ndichikupai gwara rekuti murarame, ndinofanira kutokupa semwana wangu, kwete ndeti kuti mwana wavandingi. Aiyo, kana wazvara mwana mukadzi wabereka mukomana, kana wabereka mukomana wabereka musikana, handiri mapana. Don't waste time yeupenyu, raramai varume mwine mhuri yenyu. Zvinokufambira kana blessing anouya vana vanonetsa kuti vanoziva vachadzidza rini. Uri kuona baba avo notezvara vavo vari kutamba nemwana wavo seshamwari yavo, handiyo shamwari yavo. Ichanzi yakashayikwa nevakawanda iyo. Saka make use of it. Pamuchamba tezvara wavo hauna boundary inonge hausvike. anytime pane mhuri yavo. Kunyange mukadzi wako ari kubveru munofanira kutosiya tezvara wavo. Nana mbuya vavo. Unoona zvinhu zvichifamba zvakanaka. Right, yapera. Ndachikumbira kuti mati vatezvara kudidi Kwete kuti vatezvara kudidi. taura zvakatadzisa chakatadzisawo chii kuti watezvara wangu wakaona mwana wawasvika kana tini ugama wanongofonera naye mwanangu uchicha neki zvino hazvitendedzwe Azviitika. Zvinotendedzwa kana azvigona munhu, but ndinofanirwa kuti ukaona tsuro ikapfuura pauri ichimhanya isingatizei wega, tarisa mumashure make uchaona mune mbwa dzichitevera. Handiti uyu mwana wavo painge asvika kumba, iwe waifanira kuonekwa uchisvika. Tera mukadzi wako. Inini mai yangu kusvika nhasi inotoziva kuti havarare kumba kwavo kaviri vachishandisa nyaya yekuti takapesana nababa kumba. Hatiwapanzwa ukaona vati zuva rekutanga rechi2 inawe kuti vavhakata ikoko, kwete yekunzi tatangana kuno kumba wonzi vakanopedza 2 days vari kumba kwavo. Hazviitike. Vasati vapedzisa kana vakati tichazotaura nyaya yacho namangwana, vanotaura neni ndatovepo. Handina mukano wokuti munhu anotaura nyaya ari yega pamusha. Tabata kuwanirana chikuru pakuwanirana ukama. Haisi mari, hausi kuwana asi ukama. Una hama yaso kuya wakawaberekera ndiye anovaviga iyi. Vangakura sei vakadaavaviga. Ukama ndo unofanira kukoshesa. Uzango vakaita very important zvimwana vachokona kunyinga. Kana kuti mari anofanira kungokuda semwana chete. Kuti kunyengerera. Indani chifungidziro kuti muri kutaura nyaya yekuti unofanira kutsika unhu ndo chinhu chakakosha pamberi pevanhu before anything. Ndo basa rana vatete kana kwete rangu harisi basa rangu. Ndo saka vatete avasikava nana vatete vari kuchitona. Ndo basa ravo singamende munotaura zapere achende munogara zvakanaka. Mosenza mofoka rubari dzavo. Kuti zvawo zvinhu unisa dzara uzvara kubhadana.